Tikuona chiudzi chiri kubhebheuka. Izvozvi zvinoitika kunyange kuchechi. Muchechi ine vanhu vanonamata Mwari. Unotonzwa kuti ningina ningi, unozozvinzwira munyika kuti ningina ningi vasumuresana. Vatari muchechi chizvai. Endaona kutongwa nevanhu venyika stereki. Mbuya ndinonzi mayani kunombuya giti. Ndora toziva kuti nababa wangu achirodza. Unoinzwira nyaya yacho yakwarumano kuchikomo. Wakaita naso. Asi vanonamata mukereke chi? Hunzenza. Yes. Amatibaya ndani. Yoseka wakanzwa Bhaibheri parakati kana muchitsvaka vatungamiriri vakanzi anogona kuchengeta secret yemba yaMwari. Kuchengeta secret hakusi kukurudzira chakaipa. Mufunge regai tikudzei mapasita enyaya yavanhu vane hana. Nyaya dzenyu tinadzo even dzamofunga kuti hatina. Asi wambofa takanzwa tichidzitaura ende usambovhunduka kuti uda kutaura nyaya yako. Ijuti redu sevatungamiriri rekufudza boka. Kunyange tikatonzwa zvinhu zvinonyadzisa tinonamata kuna Mwari kusvika vatipa solution inoita kuti zvinonyadza zvishandurwe wefaro. Haleluya. Saka ukanzwa Vanhu vaKorinde chapter 6 ichibvunza kuti hapana here wakachenjera pakati penyu apa nekuti munokwirirana kumatare muchitsvaka kutonga nenyika. Imi hamuzivi kuti muchatonga ndirozi. Ndimi munofanira kuchitonga nyika kwete kuti nyika itonge inini. Tibvanza apostoli vari kudarira sabhuku ini ndaendeswa nemima ichirodza. Ngatigare patitaurane. Haleluya. Papa tungorapa kereke yani. Joseph dai akamhanya Jesu dai shaya chiremerera. Daiwana iyo yagana daiwana haipa kuti watadzirwa neamwene wako but ndaamai handizvozvo. Nobva watomhanya kumurume mai wako ini ukangondiradza kuti haude mai wangu neni haundiri chechi ndozogadzwa dare ndakuramba. Wauri kuti mai vangu kwaive ndiani wako? Wauri kuti hangu yachiva chemudzimai wako? Hakuna chinonzi amwene ilanguage yenyika. Kuno kungori naamai nababa nani? Ngatisese mipanda mudziva. Ipapa tungopfuura napapo. Mai wako kwaive wako ndiani? Dai vakanditsirigira pakati pemakumbo dai uchidya mafuta Haleluya. Kana tiri pano tinoita reserana teterana ambuya revafundisi nezvese. Iyo ndongatonyara handimonyara mavhangera. Tinoda kuti tirape imba. Ukaona amai vemudzimai wako waona amai wako kutotanzanendesa chikafu nerweseri kuna amai wake. Nyaya yekuti uri kuti mai wake ndoiri kusaka shuga ende nerweseri ndanda amai wake havasi wako. Kusvika waku waona saamai wako shuga inenge yakuenda straight. Haisona chechi iri sopa. Tapedza kukuramidza kwenda kuti mapasika nematumba tusina basa. Takuda kuchiona manje. Zapane baba kuti ukaroorwa mumusha panofanira kuzikanwa kuti pakaroorwa mumwe mwana. Murume wako unogona kusvika achitonetsana nevabereki zviriko. Inini mudzimai wangu akasvika singaonana namai wangu nanatete ndaitoti handidi. Ndakazotanga kuti wamhoresa nekuda kwemukadzi andakaroora. Kuti baba hazvina basa izvi. Baba ngatingosiyanei nazvo. Tichiumba namapenzi mangani? Kusvika taaraiti. Mapenga tinge tichiwa tiri pamedu. Chakafukidza dzimba chii? Uri kuona uko kwedenga kana uri kuno kwakaita blue yakanaka ndizvozvo. Hariko kana vachiona kuno kufuti vanokuona kuine blue yakadii futi yakanaka. Mukadzi auri kuona pa next door kunge ari right ndo zvakaita denga rekugwe. Ariko ari kutoona ufti wako kunge ndiye ari nani akaroora wako. Mukakomuniketa mushe mugona kuexchange. But mombe ndedzimwe idzi.
inyaya yekuti chinhu chikaita chako unotanga uchishaisa value iwewe nekuti iwe hauna value. Mukadzi anopiwa chiremerera nemurume wake, nemurume anochipiwa chiremerera nemukadzi wake. Amen. Tichisosera upenzi hwedu muimba yanyu. Zvingatova nani kana uneka kumhanya kuti umhanye kumunhu wechechi. Beta tizogarisana naichinyakata pasi chinzwadza kuti makuhwa enyaya dzakauya nevanhu muchechi. Zviri beta toamisa basa maichinyakata. Unofunga towanyara. Imi ndimnowanyara kani? Isati mbovanyara kana one day. Todza kuti hunhu hwasatani hwamuri kuita hwokuti mwana akaine chinhu chake hamusi munhu waMwari. Pandakumbira tomondo torai chigaro chamakawapa. Kana tangoda kuti aende kugara ina towasiyai nacho. Unonotsauri prefect. Ndakambochitaura handiti kuti kuchikora kutariswe kuti munhu wacho ari kumakirwa exam rakanga ari head boy here kana kuti anga ari head girl. Unopiwa hiu yako uri head girl kudaro. Unoona dzichingobva dzine kaslip kadzike 7 unzonzi arangu harina kubuda slip. Ari kunyara zvakabuda kuzimseki. Saka isu tine zimseki manje. Yezuva rekupedzisira richauya murume anonzi Kristu. Achatibvunza isu makaparidza revhangeri kwasi kwatuka. Tinoti baba check our record. Tarisai nemufambiro wedu. Isu tingafara tikanzwa kujekwa kuri sei tongoti chimboenda ipapo pamaichirodza ingoti igogogo imogarawo ipapo zve30 minutes mobva henyu mumboona kana vachinamata vachirodza. Sodhoma negomora yakuparadzwa kwaLoti. Abrahama ainamata kuno kuMwari akamushanyira. Abrahama haana kuti mirai ndimbofonera mwana wemukoma wangu ndinzwe kana mazuva ano akarurama. Akati ko Ishe mukawana mumwe chete akarurama kuSodhoma neGomora zvikanzi iye tomusefa. Ndobva kuti akana madaro idyai chimhuru ichi rovai paradzai vanhu. Haana kutanga afona Roti mazuva ano uri pamutsanya here uri pamunamato here mwanangu. Mwari anga ari pano ada kudhonora vanhu ikoko. Unenge uchiziva kuti Lot is an ambassador of Christ ari paaniko. Ndikanzwa kuti paradhaisi rinoda kuparara. Ndinana mukoma wandakasangana nawo pajekwa. Vatinoti Mwari paradzai zvenyu. Vati mudhara chigomba anosara akamira. Mudhara chimutamba mudhara nyandoro vanenge varimo vakamira muna Jesu. Hatifanire kuti kana munhu achida kuuya kuzonabatirwa maichinyakati tobvunza kuti akarijini iri sei mazuva ano. Kodhi yenyu yakadhonzwa here. Muri pastate paina here. Pachinyakata hapana zvazvinombobatsira kunamata tokudzwa panyika panapa. But Mwari asiri kutikudza. Chinonzi kuva mutungamiriri kuva a servant. Isu muno we believe in yatinoti servant leadership. Servant leadership kureva kuti uri muranda wevanhu vaunotungamirira. Politics ndo dzinonzivhotera ini mukaramba ndokurovai. Kuchurch tinoti uri muranda wevaunotungamirira ndizvozvo. Ukatoona uri mutungamiriri uchibatwa nekamweya kaya kekuti ini ndini ndo chiradzo chekutanga chekuti hausi mutungamiriri. Leaders must come together vachiisa musoro pachi pamwe chete kuti basa remuridzi riende kupi. Asi problem ndeyekuti ndofunga imi mwakomana kuhadana munogona chidambudziko. Ndiko ndikotera notambira mari pamwe yekuchechi salary kobasi kwenu atara chokwadi yekuti tikombe mupiwa mari kuchechi. Murupiwa mari vanyagwande ndima katanga nechechi murupiwa mari haya musadaro koimimi manyandoro ndimuchangopinda mai manje masalari apinda mangani nechechi i00. Icho chibasa chisingabhadharwi chinotopa stress ndo chatingakangazhanirani here kudai kangasho. Saka muchinzwa kuno chiti chigaro chese chaunoda chiri available. Kwadaiti apostol nhasi ngouya mushe tokugadza wotitungamirira. Kwadaita pastor tokugadza wotidii futi. Azvi hapana chinombonakidza kugara pachigaro usina kugarwa naJesu. Jesu anofanira kugara wotungamirira vanhu tichoendesa kunani. Saka hapana need yekuti munzwe kuti ini naatomondo tiri kumarana nanyandoro inema. Mukatonzwa tiri kumarana ndo adaita apostol. Bva mangowabata kuti tokugadzai mukuru. Hallelujah. But in our record of leading nekunamata Mwari
tinotoshuwa kuti dai Mwari